Yo, what's up guys? Welcome back to my channel Nose Media TV. Can I first time make a panel? Please subscribe, comment, share, like. Fit miracle po ndakauya pano ndakapererwa ndiri desperate nekuti ndakafunga kuti vamwe vakaparara vasina kusangana nemunhu waMwari. Ini ndakaitirwa nyasha ndakasangana nemunhu waMwari ndofunga mumhuri vamwe vakaparara nekuda kwokufuma vakagerwa musoro kana vanotondera guri rapera. Ndakauya pano ndakachema ndafuma ndakaveurwa musoro ndakasprayiwa naprofeti vakati endai kumba batana kugusikana. Nhau yacho yanga yakamira sei uye kuzosvika kwenyu pano nekubatsirwa kuitira vamwe vari pano kuti vabatsirikewo zvekare? Pano ndakasvika nechikonzero chokuti ndakagerwa pagotsi apa vakaveurwa ndakarara usiku. Ndozvinoitika mumhuri vamwe vacho vakatoparara nekuda kweizvozvo. Saka ndopa ndikataura udzawo nyaya yangu munhu zvakanzi madima enda kunoona munhu waMwari kuchitungwiza. Shuwa ndakasara kuedza ndaitoti kwatononoka ndakauya pano ndakaona munhu waMwari ndakamusanangurira zviripo ndakabatsirwa. Shabvudzi vanhu vese vakazviona kuti chokwadamai vakagerwa ndakasprayiwa anointing zvakanzi pachabuda bvudzi jena moritora monoripisa. Ndakaripisa asi hana yangu yaingorova ndichingoti ndinokunda here muyedzo iyi yaita kuvamwe vese kwainini inozondisiya sei. Takataka kumhanyira muna Dhisemba saka tiite mwedzi wakangogerwa hauite mwedzi wakutoenda. Asi ndida kutenda kuti Mwari wamunonamata mese muri pano tendai muzvokwadi nenuwo ndafunga kutotendeuka nekuti 2024 ndanga ndisiri suppose kunge ndichinge ndiri pano muchindiona, asi ndiri kutenda nenyasha dzepano ndiri kudzitenda. Itirai zvakanaka Prophet Miracle po kubata kwenyu kunoshamisa. Ngativabatsirei kutenda Mwari. Ndikuona you were standing on a mirror. Ndaona makamira pagirazi. You were looking your head and you started crying. Matarisa musoro mugirazi mukatanga kuchema. Chokwadi wangu. What's going on? Ndakagerwa marimwe zuro manheru. Ndamuka makuseni ndakaona bvudzi rakazara papilo endenge ndakavatira. Saka manga muchichemea hapo? Ndaichema nekuda kwechikonzero chokudai kuti baba vangu vakagerwa vakatisiya, sisi vangu vakagerwa vakatisiya nehanzvadzi kurapera. Saka ndofunga zvaakwandiri, saka ndiri kubati. You mean to say this has been happening in the family? Tiporeva here kuti zvanga zvichiitika mumhuri kuti munomuka makagerwa? Ichokwadi. Tonei pamakagerwa? Chokwadi, men of God. Vakaveurwa mugotso. Kutorowa yakati usiku nai? Mati kune vanhu vangani wakamuka wakagerwa vasisiri wapenyu? Vatatu. Namba yacho yawandisa handiti? Nhasi Mwari ndinokumbira masimba edenga uyo akachera rinda ngaapinde iye murinda raakachera. Right, tirikuda pakagerwa apa. Asi chireva kuti munhu akakugera ipapapa asangane nezvaachasangana nazvo in 3 days. Handitika? Saka panapa ndiri kuisa anointing. Kana ndaisa anointing panapa in 10 minutes pachaita bvudzi white pandaisa anointing. Handitika? Rinobva rabviswa tichiti takatogara muchechi. Handima hamuna bvudzi white, mune bvudzi white here. Pachaita bvudzi white pandasipuraya ipapa bhori changu.